Naurwa iri pana Jachea namanatse nachirinda pamwe chete nazindi yanga iri yeland district. Andi mana Jachea? Jachea. Jachea nani? Nachinaka. Nzvimbo iri kurwirwa nevanhu ava vese ava sekuona kuti akaita igomba. Gomba iroro haririmwi, nderekutodzika naro mvura. Hamutoiti kana kurima uye nje rakatokura mugomba imomo. Saka chavari kurwira vanhu vese ava inyaya yekuda kutotema hauhuni kurima parimiki. Hapana panotomborimika. Saka sekuona kwetakaita isusu takaona iri no man's land. No man's land haparimiki. Chavari kuda vanhu vese ava kutema huni badza. Hapana haparimiki. Gomba racho riripo rekuti ndikasimudza maoko kudai so handioneki ndiri kuseka. Ndopari kubvira pesa. Ndizvo inyaya gomba panorimika nepamwe haparimiki. Saka kumiri kwegomba kunano ndokune misha. kumiri kwegomba Gomba ndokune misha. rimwe saidi racho Rimwe saidi rinewo minda kwakatambanuka kunewo minda dzevanhu. Saka vanhu vauto vane misha dziri kubva ati pamberi pacho ngepangu pese kubudawo. Uye ane dzimba dziri kubva ati pese apa ngepangu pamberi pacho. Okuichi pagomba pekutoti haparimiki. Gomba ngerano munhu wese hapana anofura gomba. Munhu wese ari kumiruko before gomba. Gomba iwater chain. Yes. Water iye nayo ndahasi water chain. Iwater chain ndio panofamba nemvura, hapana muridziba. Water chain kana muchiwaka kana muchifenza. Gomba siya ririmo riri pakati. Munofenza kumhiruko nekumhiruko. Gomba harifenzwi, rinosiyiwa rakadaro. Gomba rinoti 1 panofamba nemvura, 2 ndo panofamba nevanhu, 3 ndo panofamba nemombe. Yes. Mukafenza imimi gomba, saka mombe dzoenda nepi? Mhuka dzesango dzoenda nepi? Isi tinofamba usiku wana shumba katoenda nepi? Ndo patofamba napo. Gomba harina munhu. Water chain haina munhu. Fenzi dzenyu ngadzisakurose bhonda, ngadzisakurose gomba. Munhu wese urikutangira 5 meters kubva pagomba, ndo panoperera mugano wako. Hauyi kuti kune gomba ndi 5 meters kubva pagomba panofanira pasara paine no man's land, paine way up yekuti ane mombe dzake dzinopfuura nemusaidi mefenzi yenyu ichidzika. Mombe dzida kupinda kuya mugomba, mvura ichifamba panofanira paine way. Hakuna munhu anofenza kuenda kuti state pagomba ndi iyo zvingabva ndapa futi disappeal. Tine dambudziko ramaa kuita futi rekuti road chaidzo maakuchema nekanzuro, makutonga kanzuro kuita utsinyi. Muri kuyakuisa fenzi yenyu panoperera road apa? No. Measure 15 meters kubva pasenda peroad. Measure mameters mangani? 15 meters kubva pasenda peroad uchienda uko. Ndokonotanga kunofenzera ikoko. Haufenzi pasaidi peroad. Grader rikauya harimbokubvunzi kuti akaisa fenzi ndianani. Rinongotuta chete. Because uri muchi munokaituta tikuida raka. Wo ndakaona pana wakatomboya kuti kwamutenda kuzi grader raya rapusa mapowa kuti no. Werenga 15 meters kubva pasenda peroad uchienda uku 15 meters uchienda uku 15 meters ndo paonesa fenzi dzako. Land inosiyirwa expansion yeroad kuti wakafunga kuti nhasi road tada kuwedzera road wanongogreda wachiuya kusvika pa 15 meters pawo ipapo paita sei pakwana. But isusu kuita dambudziko rokuti road ikagredwa kusvika
munhu aribva abva nefenzi yake uko anenge achikuya 1 mita kusvika ati ndiya ai handi mutemo uripo 15 meters kubva pasenda perod mambo yes pendakapuhwa panzvimbo apa ngepachinyanga ishe Ndoro waigara kutsonzo aya ndo wakatonditi apa usarime baba mwanangu pano ivhu rinorenda rakaita jecha rinozondomoka unogona kuisa danga remombe asi miti siyaisi miti yese yakabata inobata magombo ndobva ndatoteerera bva ndatosiyiwa zvakadaro zveshuwa asi danga remombe handinakuzoisa hangu bai papo ngekuti takati ndokutime yakatanga kubiwa mombe saka ndakaona ndikaisa danga uku mombe dzinoti dzinobva dzotobiwa dzichienda saka takabva ndandosiya miti ichibva yakura pasitendi pangu ipo pa saka ndo chishamiso mai chekuchiti miti iya yakura ndachengetedza miti iya zvodenda deni ndakadzisimbavha ndakatoisa danga remombe ipo pa asi imi muri kutaura kuti ishe mukoyo wakakutaurai kuti chii musa wake kudhuze negomba ndio zvinokonzera gomba riite sei riondomoke. Isai miti ikoko kuti gomba rirambe riri intact. Anzu in other words angakutaura kuti chii akakutaura kuti mugomba musimani ndine iri gomba akapa gomba rudzika pe gomba rudzika kutangira pa unoda wanya pando pano akatombochayana makuseriseni wakadhakwa warukanira muti uri mugomba pasenda regomba vanazvataura aivazve iwe unoperera 5 meters zopa gomba miti yese iri within 5 meters kupinda mugomba nekubira nekuenda outside 5 meters kumiro haisii ngeyangu samubate nanhasi mukadzika kudai mukona gomba rese miti yese irimo ngeyangu gomba riri kwenyu futi miti irimo yese ngeyangu onde vhari kusagambe miti yese iri mugomba ngeyangu bvai mugomba rangu zvepakaita kachangameti pakaita bani rakadzika rinobva rakatangira pamuhuti papaita bani rimwe rinobva kutinge kumusoro bvaradzika rakagura nzvimbo yangu iyeyo then ndo pachiita bani rakazi bani ndo amufaniri kupfuura bani remagaya ndiro bani remugano wandakabvira kuti ndo mugano kumusoro kuno ndo kune miti yaitwa wandanateteya kuzi migaranyenze nemitamba kumusoro kubva ndatokotazi ndakaisa kwaya straight kumusoro kuno varachidzika nebaniro rero saka pasi pekuti igomba rese magomba akaondomoka ipapo zvekuti pendakapuwa inini kuti ndiise wai mbuya maoza wokwamaoza wakanga wakatanga kupuhwapo wacho wakandoya wakandoti zvikanzi no mwanangu stendi yedu ndiyo yese yatakapuwa nachinyanga saka ndinondoguma wakadini wakadai saka mbuya waya wangu asikakwanisi kuyapo asi nhasi wauya mbuya maoza wacho matotaura pasina mbuya tirofataura kuzi mbuya haakupi gomba ba tozatokutaura kuti gomba ino man's land mbuya akakupa kusvika pagomba asi gomba harindi rako bai harina munhu bai iwe utachena hazviiti kuti ubve nefenzi yako uya kukurosa gomba uya kuisa fenzi yako tiri kutangira kuisa gomba mukati no stendi iyi inotangira pagomba iyi iri kudo kunotangira pagomba apa pafenzi ba yes mbuya ndine mari yechinyanga kana kuti mbuya kavhuru chinyanga kwakauya wakomana tichiwapangidza mugano wekupiwa mastendi wawakanga waita awa wese takawapangidza uya ane pake awo ane pawo ane pawo gomba hombe rakadimbura rekuenda kumagaya ndiro rawakapiwa mastendi ekuti uya wake pake uya wake pake wachibva wazopiwa kuminda kuti warimewo uya akabva asima migamu mugomba riri padhuze pake papo akasima migamu wakomana wakati wakatoita wakasima migamu asi migamu yacho iyoyo waitoichengetedza usazotemewa apo wakauya kuona nzvimbo dzacho saka icho ndasumukira kuti ndibvunze ngechekuti saka awa mastendi awakanga wapiwa ndiwo wakukanirazvo kutoti wamwe wacho wakuchipinda meuyuyu matakamuti fenzi zvirege kunetsa saka zvochiitwa sei papa aiwa tatisusuka akapa mastendi ndiani
Ndimi ke. Chinyanga ye. Umwe wacho akapiwa, wafuta akapiwa ndiani? Chinyanga wese wakapiwa ni chinyanga. Saka chinyanga andika uripo muripo. Pedzeka ganure maganure makaita. Ndiwo zveakurambwa zvekuti Aruramba akaita zvekupiwa. Mutipe vakomana vamakatipa waya wati wakazouya musi Sunday waya. Vamwe wacho vakuenda kopinda meuyu uyu. Ndiri kuti inini ka. Imimi ndimi makapa waya. Ndimi munoziya mugano. Endai muise mugano iyi pamakapa munhu. Munhu wese adzoke panzvimbo yake yamakamunhu. Izvo hazvidi Hatichani nharo nemunhu akatipa. Izvo hazvidi mambo. Vanewo nini? Handoba. Pane waya dzavakazoisa iwawo wakabvira 2018 kunetsana nemukomana. Saka kuti ndizodaidzwe inini wakabvira 2018 kunetsana nemukomana. Ora gara impasi ora ndazwa. Ibi machaso akakupa izvi. Makuwana. Inini ndindakatanga kupinda pabani ipapo. Ndindakatanga kudredhisi Nyamutati kana kuti Chiza. Ndindakatanga kupiwa panzvimbo ipo papo. Ndisa chinyanga hanzvadzi yeavo. Munurambire kuti handiwa wakati. Aiwa, ivo handiwa wakati pamigano yacho havasi kuiziyawo. Saka ndikumakuruti imajiva. Ini ndiri pekuti inini ndakapiwa stendi yangu ichibva kumba kwangu ichikuresa ngepaumba peuyu ichibira ndisa chinyanga. Sachinyanga mudhara matini. Chinyanga inini. Saka izvo Tinoti tishande neprotocol iki straight handiti. Amai, munhu akakupa achiri mupenyu here. Saka anomirira chinyanga tiri panapa nhasi ndiani? Aiwa, hamuchapinduri. Uba, tutapa ngadzoke pana chinyanga. Ndiye akakupai muri vairi. Takapiwa titori 4. Asi wakatanga kupiwa ipapo pese ndini. But unopuwa pese. Uchibva kumhiri uchienda kubuda kumhiri. Mubvunzo wangu kadzokai pakuti anomirira mhuri kwachinyaanga tiri mudare muno mundiani. Ndiwo iwo. Saka musati hasi handi akatipa zve. Aiwa, ndiri pekuti pandakapiwa mugano wacho. Imi hamukuda kurispekta munhu aripo chinyanga aripo nhasi. Muda kurispekta munhu akatofa. Garai pasi. Pamusoro changa. Mirani. Mbomirai. Anga makapiwa muri 4. Wamwe wacho wari. Wamwe wacho ndiwo wakasarenga waya. Umwe wacho ndiyo Ubi. 3-4 naiye pati wacho kuita 4. I3. Umwe wacho wari. Wechipori. Torako we. Wakati hatichauya handinei nazvo. Handichinei nazvo. Makamushungurudza kuzvikasi. Omwe wechitiri wacho. Ndinongotaura naye. Wechitiri sunga. 3 ndio 1 2 3 Unduda umwe wacho asinombotaura wechitiri. Anduda Nyamutati nduda umwe wacho. Pamusoro ichangamiro. Makapiwa. Hanzvadzi yangu yakapiwa nozi Marima. Sweden Marima. Handimi ari kurwara. Hanzvadzi yacho iri. Ari kurwara. Akauya last. Saka handimi. Aiwa, ndini ndauya komumirira. Ibibizwa apa muri kuramba kutokakupai chinyanga handiuyu. Asi muda kumireri musimba kapita. Taida kumbotaurawo. Samunotaurei. Hamusirimi. Hamusimbi zvembamunoziva kapita. Handiti akapiwa handimi. Handiti saka muda kutaurei. Pamusoro imamo. Watakapiwa naye hasi Garai pasi mhani chaiwodheni. Ndati makapiwa nani? takapiwa nachinyanga tina maoza. Uyu wakazouya isusu tapiwa namaoza uyu. Ndoza ndikubvunza ka kuti wakapiwa wacho wese umwe wacho maoza ndiye uyu. Uyo maoza uya. Sumudzai maoko maoza. Makapiwa kai? Imi here Wakapiwa murume wangu. It's okay. Nduri muri here chikunetsa. Inini handina chiri kunetsa, murume wangu ndiye akazopa jecheya. Saka handina problem nokuti murume wangu akazopa jecheya. Saka it means kuti imi makapiwa pamapawa uyu. So it means kuti imi mese muri agreement naye. Ndio zviripo wese wakazvinetsa. Saka why one against me? Wadagenezini kuti wandibvume kuti wakapiwa ngepawo. Ndotomanikidzwa.
inini kwese nemuri pagoronga goronga takapiwa zvinhu zvekuzi titeme huni iko kweduko ukandoti gope munhu unotoridzirwa mhere saka ipo takaguriwa kuti titeme huni Wai, hakuna munhu akati kuti muteme huni ka munhu iwe wakashaisha dautomuona ndiye sachinyama mugomba imomo hamutemwi huni hamutemwi huni ba itai zvimwe zvese munotema huni muyadhi mako mugomba siyai huni dzangu ngedzako mugomba zvese makomba ese ari mamutasange yangu siyai akadaro ende hapana munhu anofenza fenzi yake achinokrosa gomba kokunoisa fenzi yako kumberi kwegomba munhu wese before gomba inini ndini chinyanga ndiri mwana wasachinyanga wacho wakapa vanhu walendi apa lendi mapirwo wakaita ndekuti awa wane pawa pakapiwa lendi yavo vakaganhurwa pane muganho wavo kuzoya awa wane muganho wavo kuzoya awa ndiwo vanga wapiwa kwakubva wazobva wachiti ndawana kunogara kwabva wasiyira awa saka lendi wakanga wakatopfega pakauya pamakatuma wakauya wakauya wakapfega pakapapfegwa nasabhuku mukoi wanga waripo wakaona papfegwa pe uyu saka awa vanewo pavo pavanofanira kugumira awane pavo pavanofanira kugumira futi asi vari kuramba chavari kuita ndechekuti vanenge vararamba kuti kwachinyanga wasiziwa asi isusu hatisiri vana vadikida tauma 50 chakuti yezi baba wakafa ndine 34 mai wakafa ndine 45 zvichiro kuti handingatazviziva kuti munhu anofanira kugumapo wainharo dzatanga naro dzakatanga baba vangu namai vangu vatofa asi vangogara nao almost 10 years 20 waripo wasatoita nharo vazoita nharo wana baba wafa nekuudza kuti hatizivi chinyowani chii chabuda zvinezvi pamusoro changamiro nyaya iripo apa ngeyekuti wana mai ava ndakambotaura zvemunomu kuti ainini ava handiwaziva ndinoziva mukoma wacho akasiwa ava mai ava ndo leader wewanhu ivava vari watatu ava waita leader kudaro wanga vari kuti iwo wapwere ava takauya vari wadiki zvedu wakauya vari wadiki wachibva ustable fodu wakauya vari wadiki zvedu ava wakatogara mumba memurooro wangu inini rimwe gore ndikauya wasiya vana vawairi wachienda kumurume wakustable saka waitaura kuti hatizivi mugano takautaurirwa ngokuti yakatomboita nyaya mukoma waida kupa vanhu wakawanda muzukuru wedu Bernard Saurama ndiye wakaripota kuna ana sekuru wacho chinyanga aripota takadaidzwa tese nesusuwo munda wedu isusu wakatorwa ngemuroora washemgoi tikauya isusu inini nemunun'una wangu tikasvika ava vanga vawaka mai maoza wanga awakawo futi pana jeyacheyawo wachirima kuminda netractor inini ava ndatotanga kuona nhasi mai maoza tichibva tataura namukoma wedu kuti mune vana imimi muri kupa vanhu kuminda uko muri kupa mastendi vanhu vari kubva mumapurazi wana wenyu imimi vachazorimei nyika yedu yakachiwa nemakomo ehunde nzvimbo yenyu inobva kuno kudzika kuenda kuminda handiti negomba racho kuenda kuminda asi muri kubara wana baba wakauya tikatoita nyaya yacho baba Inoki chisetera wakuru vanoziva anga achisetera pachipatara akataura iye mumba imomo kuti vanhu vari kubva mumapurazi avo wachazoneta Christopher ibva waregera kupa vanhu minda zviri kutaurwa ndiBernard tikamukohomedza tiri mumba muno tikagara akabva aregerawo zvedi akabva aregera awa 4 awa ndo wanga wapiwa akabva aregera saka ava vari kutaura ivo kuti inini handiziva migano yenyika yedu wakapiwa nditabhoi avo tabhoi mukoi baba wadhei ndiye wakachekera mastendi yaya saka imomo marukanira zvedu changamire mataura zvedu ihuni
huni ndidzo dzakamba izvozvo. Uyo akasarenda uyo akatotema zvikochikari 16 mugomwemo zvekuenda kutengesa. Lidha anonzi akatema miti miviri, avo vamwe vaibva vaenda kotema dzakawanda. Saka inini ndiri kuti changamira uyu takati amuti ngaise waya, ngekuti mufunga kuti nyika yacho izvo mataura yakabvira kunaka. Uyu pasitendi pake pakagandurwa ngemagomba madiki. Iko kwake mainyamutata kune gomba kuti rakatosima mabhanana mukusaidi kwake, kuti agume negomba iri aiwa ari kuda kubira. Kana dai kuri kuti vakomana vanoda kutaura chokwadi, uyo akabva nekavhiki ake kopinda pasitendi pati papo pamagomba parutaurwapo. Uyo aibvawo nekavhiki ake uyu marima aisa pane waya izvozvi, so yakaiswa gore rava 2018 ravadaidza crips kuya kwezvawaya. Saka inini ndiri kuti zvakadini uyu ndiri kukumbira, ngekuti izvozvi inini zvomaona ndakukumbira kudai kake china ndiri kuya pano ndichisiya musha wangu inini kuuya kuti ndigadzise wani. Ndakabvunza wamusi wauya wakomana wenyu kuti hamudi wabanze here. Inini ndaizwa kufara kuti wana wangu wane wabanze, kana dai wasara wari wadiko wane wabanze. Saka zvomakuita izvi zvichi zvechibanze uzaka uyu takata muti isawaya kukomberedza kainini kachitsuwa kake ikako, iwowo wachiitawo zvekwawo wari kwavo. Saka inini ndiri kushaya kuziva kuti nyaya yavari kutaura kuti takapiwa nchinyanga hatina, takapiwa nchinyanga uyo hatizivi. Hamuna kuuya 86 here inini handina kuya 86 makauya munani kutanga stendi yedu takaya muna 79. Ndobve takashaka stendi tikabva taenda kubasa tikagarayo 8 tikauya tikaisa vakomana vebasa andokumaonomutinisa kuti vaigara vakomana vebasa tikachizouya tikachizogara muna 85 tachinyatsochigara ipapo 79 muna December ndo musi wetakayotsvaga. Saka isusu inini ndikuti pane chandanza vandokumapurazi vachadii asi hatiso mapurazi ndaikumbirawo kutaura kuti shungu dzangu dziri handisi kuita nharo asi ndikumbirawo mbozivai nzvimbo dzekupiwa ka munofanira kungogutsikana handiti. Endi mambo akataura tikana ari kuitirwa totoshamiswa nekwamakabva, muda kuenzaniswa. You don't win it or handiti. Ukaluza bijana anowinawo bijana, so that munogarisana. Makore abva atoita temperature yekuti 79 na80 na 85 zvinokubatsira ichi izvo zvizvo zvinochinjei. Ndikunga kuti boundary wakomana kuti chandaona apo chiri kukwidza matemperature pane mari yakaexchange yenzi ndizvozvo. oh yes nyaya chayo yaisi kutaurwa apa kungozi kupa pakaiwa muri kutenga. Saka munhu waurwadziwa kuti mari yangu Ndizvo chaizvo mataura zviripo. manje munoziva zvinoita zvatoita nyaya yeminda. Pane minda yatotibukaitirana nharo inonzi ndeyamambo, hapatobatwi. Umwe anoenda uko umwe oenda uko, pakati apa panonzi ndepamambo mutasi. Hapana sabhuku basa rake nderekumonita naishe kuti hapana anoendapo. Because you all lose, the chief gains everything. Panozi National Tree Planting Day, munonosima miti yamambo ipapo. Ipo papo, hapasi pakatsva ndiri munobhadhara. Because hapana tingatombopa patingatoita favor zvakanaka. Pasi yei nzvimbo yamubwira yakakura sei wakuma? wakura sei? 0.8 is almost 800 square meters. Ngawapaziye wese Bible ndati mugomba hamuzi menye ndomuzaelewa ndataura kuti gomba iwota chena. Munhu wese buda mugomba
Bva mugomba. Siyai miti yangu iri mugomba imomo, zvese zviri mugomba siyai zvirimo ngezvangu. Ndichatoya ndega kunyasa kuona gomba iri. Kandana uri fenza ndini chafenza. Imi mese mudai mugomba. Uyu kwake, uyu kwake. Gomba rangu siyai. Mese ibvai. Mambo akatara pachapindurwa kuti. Hapasina mbuya tatopedza. Ndiri kuda kutaura ngekuti handiti muri kuzwa zvautaura kuti takatenga. Handizvo kwavo izvi. Vakatenga. Ndiri kuda kutaura ngekuti Mbuya, izwai mbuya. Kutengwa kana kusatengwa, imi mamupindi mukati mako. Because hanza dzenyu inokwanisa ndakanyepera kuti ndakupa munhu iye akatenga. Ende chandiri kuziva ini ndechekuti mai yenini uyu Maoza haana kumbomama manjese mahara. Akaya. Wakaya. Saka tinoda kutaura zvese izvozvo. Tatichiendai mugare. Musadzoke kuti kunoku. Ibvai makomba, ibvai makomba basi. Gomba ngera mambo. Pane soroi. Ndiri kuda kupedzisa kutaura kuti handichabvizwa handicharambi ndibva zvenyanga babu yangu. Aiwa, hakuchadzoki mamwe. Ndinokuya munutaura nani, ndanditauri nemibesi. Iwewe hama dzangu wabanze wangu avo. Wane munda wawakapiwa futi. Inini ndipafungwa dzangu ndandifunga kuti ngawabva waregerawo. Ngekuti pamwe nini ndichafa. Wachisara dziri ndakata idzodzi. Wachitaurwa izvozvo kuti wakanga uri kadukuduku asi wana wangu wana. Mauwabvutira. Munda wapinda pafuti. Munda une nyaya dzei. Munda une nyaya yekuti wachazoti zveri takapiwa pesa. Munda ndewani? Ndewedu. Iwo wanoziya. Iwo anani? Iwo awa. Hazvininda handina muromo mama. Handina kana muromo wakamboda kuburisa wakazoiti aiwa tazviziya kuti makapedzerana iye mukororo wacho. Wakambonga watodaro kuti nemunda wacho hamuri urenda. Inga ndati kurendawo many years. Ndo pakazoya mukomana wacho uyu. Patakabva kuno. Pakazi tuda kuya kosevai. Ndo paakauya mukomana wacho ati aiwa munda wakapedzerana nababa uyu uri apa mwana wacho. Asi pagomba apa ndo pandisinganyatsozi. Munda wangu uriwawo takapiwa zvese izvozvo. Muruti chingwa. Munda wakambori wamai wangu inini wanatezwa wana sekuru wachiripo. Musando kairima mai wangu inini. Saka pakazopa wana sekuru. Mai wakabvaenda unogara kunorima kwa wana sekuru kwewo. Ndo pakazopa awa munda ndakato wanotoziva kuti vanoguma nekondiva iri vanoguma neapa. Hapana problem baba. Waya mambo yakaiswa. Ende mubvise kana iri mugomba. Akapatoiswa waya ndo yakamutaura. Waya kana yakrosa gunda ngaende kubva. Zvakanaka. Pamusoro changameni. Yes. Changameni pamusoro. Rukumbira wasimba. Muri kuona vanhu ava vari kufara kuti pazi kuti bvise waya. Mbuya Maoza ava pekutanga mai ava wainyepa kuti ndakapa Maoza. Saka mbuya wakapotomboenda kwambuya Maoza kuti mimi ndiri kukumbirai kuti muzondimiririrewo kuti muti ndini ndakakupai. Waine aim yekuda kupatora. Mbuya Maoza wakati inini handimiriri zviro zvakadaro. Saka mbuya Maoza wauya manje nhasi. Takavadaidza mbuya Maoza tikati mbuya uyaiwo kuri mai uyu wako menya mtoto wako kuti kwazi ndini ndakapa imimi pekugara. Mbuya Maoza ndobva wati ndiri kuuya. Mbuya Maoza mukano.